Mirani mutsanangurira nezve ari single, vanonzi vari single mudiaspora. Vanhu vanonzi vari single mudiaspora vanenge vasiri, vazhinji vavo vanenge vasiri single as such. Well, vanenge vari single, but vane munhu one ari kuvawestera time. They will be attached to that person. Iye munhu iye anovakonesa kutomove on. Munhu iye anovakonesa kuroorwa. Time ichingofamba. Anogona kunge achitori married, but vamwe vacho vanenge vachingori zvigutsa zvokungokuholda. Paanenge onzwa kamwe yake kumove on zvishosho onzwa kuti ndawana murume. Munhu uye anongotena up. Ane zimwe anongoita sengangodzoka so mulife mavo. And they are back to square one. Iwo vanhu rikandivashedza ndichivati masnake and ladder. Wakusvika ku97 nyoka ikakumedza unodzoka ku7. Pataitamba snake and ladder. Ndo marelationship mazhinji amunoona ari muUK kudiaspora. So these guys ukatovanzwa muchechi vanonzi ari single uyai kumberi, but havasi single as such. Vane zizero riri kuseri kwekoma rakangoholda nzvimbo. So one 0 point, zizero riri kuseri kwekoma. Munhu anotoita zvese bonde, anotobikirwa sadza, vana vacho vanenge vachitovaziva kana ari single mother. Anenge achitozikanwa nevana vesingle mother. Sometimes wacho ane chikafu, vamwe vatomboine chikafu, but aroore munhu, they will never be together. Vanenge vachitoziva kuti we will never be together nemunhu. So anongori zera ari kuseri kwekoma. Saka vanhu ivo kuvanhu anenge achinzi ari single, muchechi anenge achinzi ari single, but haasi available for a date. Ukadomufonera dzimwe nguva hatoansi foni kana zizero riripo iroro. Saka vasikana nevakadzi vazhinji nevarume vane zizero riri kuseri kwekoma ravari kudanana naro. Zizero iroro ndo rakabata relationship dzavo. Vane 34 years, 35 years, 36 years rakabata. Vamwe vanobata 2 years. Pavanozopepuka kuti no, zizero rakanyanya. Either mazai havachina ekuzvara vana or age haichabvume. Ndobosanga kuti bata. Saka vhesi yechikomba yaitwa mubhaibheri inoapply ipapo. Vakalaita mafuta kusvika apera, pakazopera mafuta chikomba chakabva chasvika. So dzimwe dzenguva real relationship kuzoona I need a real relationship. Mafuta anenge apera. Ndozvandoda kukuudzai nhasi. Pane vakati one day vanorwadziwa nemashoko andotaura vari kuti I'm annoying. Yes, I'm annoying. And I know that. And ndoda kukumbira uregere ndichikuudza kuti I'll continue to do these videos. Ndichingokuannoya sezvozvo. Saka zvicharamba zvichiitika, I think this year next year kana ndichingori mupenyu chete. I'll continue to annoy you with the truth.